Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channels and confessions and deep secrets. Kana kari kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana ujingo garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, takuigira inyaya, yakaitika kumashingo uko kurunzi President Emerson Mnangagwa vaka ofwa third term office kumashingo Youth Day rally. Muri Zimbabwe ZANU-PF lawmaker vakataura musi Wednesday vachiti ZANU-PF yaka offer President Emerson Mnangagwa a third term office after several party officials akachanta a slogan yekuti Mnangagwa will still be there mugore 2030. Ndofunga pane video yatakakwadzai yo yaibuda ZANU-PF officials achitaura yo achiti 2030 Mnangagwa vanenge varipo vachipo muri Zimbabwe. Mnangagwa vakatanga his second and final term mushure mekunge vawina ma-elections akaitwa muna August gore rapfuura, but parikunzi there is a new push among ma-loyalist avo vaMnangagwa kuti va-amende the constitution kuti ibvise term limit muri Zimbabwe. The amendment iri kunzi kuti ikwanise kupasiswa another 2/3 of my lawmakers in the National Assembly pamwechete in the Senate muri Zimbabwe. They are trying to push ma loyalist ava Mnangagwa kuti Mnangagwa vawanike vachiseva his third term, kuti mutemo wekuti president anofana kuseva matemu maviri ubviswe zvachose muri Zimbabwe. Tingazoti munoiona sei nyaya yekutaura kunoku ZANU-PF yakakwanisa kuwana 2/3 majority ye National Assembly muri Zimbabwe. So they are trying by all means kuti vakwanise kuwana vachiscrapa mutemo wekuti president anofana kuseva 2 matemu. So ZANU-PF zvakataurwa naenergy mutodi vakabuda vachitaura pa-X yendo yavo vakati ZANU-PF Masvingo province today offered President Emerson Mnangagwa a third term in the office as the president of Zimbabwe. Zvakabuda zvichitaurwa naBikira South MP vaenergy mutodi vachinyora pa-X apo pakange vaatenda Youth Day celebration ku Mushagazi Training Center kumasvingo yakatendwa na President Emerson Mnangagwa. Vakabuda zvakare vachiti amid cheers whistling, the provincial chairman Robson Mavenyingwa chanted the slogan 2030 vaMnangagwa vanenge vachipo to a deafening applause muri Zimbabwe. Zvakabuda zvitaurwa nava energy mutodi vachitaura vachiti President Emerson Mnangagwa was offered a third term ne-lawmakers ZANU-PF zvakare vaMnangagwa pavanga vari kumasvingo uku during the Youth Day rally. Vice President Kembo Mohadi vakaenda pa-podium vachiintroduce vaMnangagwa vakaripita zvakare this slogan. Vakabuda vakanzi, Your Excellency, before I invite you to take the podium, I was thrilled by the new slogan. Allow me to chant the slogan. Zvakabuda zvitaurwa navaKembo Mohadi vachiindosa slogan yekuti vaMnangagwa vachange vachipo vanenge varipo 2030 muri Zimbabwe. The second and final term President Emerson Mnangagwa will expire in 2028 muri Zimbabwe, and this slogan they appear to be suggesting that he will be well into his third term in 2030 muri Zimbabwe. vaMnangagwa vakabuda zvakare vachicomment on this issue vachimeka a reference to the new slogan during his speech. Vakati those saying Mnangagwa will be there in 2030, was there any suggestion that I won't be there? Only one person knows when I'm going, and that is Jehovah. Zvakabuda zvichikomentwa navaMnangagwa pamusoro
his slogan muri Zimbabwe pamugore 2018 during an interview Mnangagwa yangona CNN after vapinda mupower through a military coup. Mnangagwa vakataura ivo vachiti he is going to respect the constitution vobva vaseva just 2 terms. So the minimum is 2 terms for any president, and I will abide by that. Ndozvakaburiswa naMnangagwa mune zvakare imwe interview yakaburiswa neZim Papers television network inonzi ZTN before my elections 2023. Mnangagwa vakataura vachiti I'm going for my second term and this is my last term muri yeZimbabwe. Inyaya yanetsa kuma supporters bato weTCC nevamwe ZANU-PF vachitaura ivo vachiti vaMnangagwa vari kufana kuita hand over power kuna someone. So vanhu vakawanda vakabuda vachitaura vachiti vaChiwenga is the right candidate wekuti vari kufanira kupaswa upresidency naEmerson Mnangagwa. So during this event Vice President Constantino Chiwenga vanga vari kutrip kuRussia vana kunge varipo muri Zimbabwe asi ndo vari kunzi is the front runner to replace Mnangagwa as the ZANU-PF leader kana vachinge vapedza his term muri Zimbabwe. Saka tisingaziva kuti zvinhu zvakamira sei chii chaitika kana kurunzi vaMnangagwa vapiwa vawedzerwa another term. Asi matauriro zviri kuitwa vanhu vari pane maspeculations paTwitter ari kubuda achitrenda zvinzi vaChiwenga vari kutodawo kuenda paupresident, asi masupporters ZANU-PF they are saying no vaMnangagwa vakembo mwadi pamwe chete navaChiwenga vanowirirana ende vaChiwenga vanozviaccepta kuti vaMnangagwa vange vachipinda paupresident kukanzi havana kana problem nazo. Chinzi this notion yekuti this marumors yekuti vaChiwenga is the front runner hanzi ari kupushwa kuti patsvagwe nyaya hanzi otherwise hapana nyaya. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe kuti vaMnangagwa vanopinda here mu3rd term kana kuti uyezve kunzi vapinda vaChiwenga vanofara nazvo here. Ndo nyaya tatavigira muzvara nhasi tiuze zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. 2030 Masingade 2030 Masingade